Ndini Perseverance Zhou, ndiri member of parliament, ndinobva kuMidlands province. Ndine dambudziko riri kutirwadza zvikuru, riri kunyanyobata vana vadiki. Chirwere chegwirikwiti inonzi measles. Tinoona kuti pamutemo pedu vana vanobaiwa vari kuma9 months, vanobaiwa vaccine yegwirikwiti. Asi zviri kuitika mumisha mwatiri umo, pane vamwe kubudikidza vamwe nechechi dzevanoenda havasi kuda kubaisa vana. Vamwe zvinobudikidza nekusangoeda kuenda kana kuti kusaziva kana kuti kudini kusaenda kobaisa vana. Saka izvozvi mukateerera muredhiyo kana kuverenga mumanyuzipepa, tinoona kuti now is over 500 vana vazwi vashaika nenyaya yekuti yegwirikwiti. Asi vazhinji vacho vanhu votsvakurudza kuti vafa ava ndevapi. Vari kunyanyofa pane vaya vechechi. Ndingaenda zvangu ndichitaura mazita echechi, hai handichaatauri, asi pane vane chechi dzavo vanoti izvo vana havabaiwi. Saka mwana uyu anoita dambudziko rekuti mai vake vakamusenga, havana kuenda kobaiwa mishonga yese mavhakisini anofanira kubaiwa ese nemanjekisheni ese havana kubaiwa. Iyewo ozvarwa haasi kubaiwawo against zvirwere zviriko. Saka unogona kuti gwirikwiti, polio, zvese zvirwere, kana iye yanonzi BCG vachiberekwa iya havabaiwi. Saka vana ava pakangouya chirwere chinovarova very fast, and chinovarova zvekuti vanogona kutofa. Saka muchiona vazhinji vana vachifa vari ivo vaya vasingaendeswi kuzvipatara. Izvo zvipatara, saka ndinoti inini kuma-MP, sesu ma-MP tinofanira kunge tiri kuma-constituencies edu, tichiona, tichishanda nema-councillors edu, tichishanda nema-traditional leaders edu, nemamwe ma-stakeholders edu, tishande navo kuzivisa kuti vanhu vazive kuti izvo mwana achingoberekwa anofanira kubaiwa mishonga iyoyo yaanofanira kubaiwa. Asi chikuru chiri ipapa kuchinja kufunga kuri kuitiwa. Hospitari iriko, maklinika aripo, majekiseni ariko, asi kufunga kuri kuitwa. Right now mukaziva hurumende yakaunzazve mutemo wokuti okay, vana vese vakambotobaiwa ivavo ngavapambiwe zvekubaiwa. Asi izvozvo unogona kuona vanhu vakagara. Saka ndanga ndichida kukumbira kuti vanhu vashande nemapurisa kuti vaende ikoko vasimudze vanhu iva vaende kobaiwa. Meanwhile isusu kuparliament tiri kushandawo kuti mukatarisa bhili retakambofamba naro mazuva apera re-Children's Amendment Bill, ranga ritori nekodzero dzevana dzekuti izvo vanhu vaitotaura ivo kuti nokuti vanhu vaivhunzwa kuti munoda kuti zviite sei, vachitovhunza kuti mukaona mubereki anorambidza kuendesa mwana wake kuti aone rubatsiro kuhospitari kana kukliniki ngaasungwe. Zvakabva kuvanhu. And hurumende yanga yatiwo tinokumbira kuti mwana wese arapwe achipuwa nemadocuments ake ipapo achiberekwa, abaiwe ma-BCG, abaiwe zvese zvinofanira kuitwa zviitwe, nekuti hurumende iri kukwanisa kuzvipa. Asi vanhu vamwe vari kuramba nevana vavo kusaendesa ikoko. Saka inyaya inotirwadza zvikuru, nekuti measles muchiiziva chirwere chinoti chikazorwadza munhu chozotatapurirana chichienda kune vamwe. Saka tinoda kuti measles gore rino ra2022 kudai, aiwa zvirwere zvanga zvakontroleka zvakanyanya kana nana polio, tinokurudzira kuti vanhu vaende kuzvipatara. Izvi tichashanda kuma-constituency edu, tichashanda zvemuparliament, paite mutemo unosungira mubereki wese. Hazvinei kuti uri kuchechi ipi, tichada kuti dai vechechi ivavo paiswa mutemo kuti hongu tinokurespektai vekuchechi, asi bodo zvekuuraya vakadzi kana vana, mudzimai ane nhumbu asina kana kudii, ngaaende achiona kubatsirwa zvaanopuwa nehurumende yake.